song yaita kuimba inonzi Sukai moyo wangu. Takaita na minister Tekishua Zama. Asina avapo. Tichangoona kuti patiri panapa. Pane angatadza ere kutora that part. Ndichikuda kutry. Ora isaka zigo wada utry part iyoyo. Wadombondikira mai. Don't worry, ndokuswededzera yangu. Don't worry, I'm generous. All right. Yeah, so let's go. Famba. No mata zvakaipa usabata usatemba akata pasi panopashata zvakaipa kuti tose tipinde negarashe kuti tiende ndidi kuva muhedheni toda kupinda hevheni baba kana zvichibvira sukai mukazadaro sukai mukazadaro sukai mukazadaro sukai kana ndirini ndadzidza kuti upenyu sina tenzi, upenyu sina shoko, unoparara mugena. Uyai mundiponese, uyai mundisunungure, uyai mundichenese sechando. Chedza mumoyo, chedza aiwa imi mandichenekera, chedza mumoyo, chedza. Alright, comrade Zigo. Imi matraya. But so far toda kuona kuti hapana umweni. So tichaenda pana brother vari pakata. Chipotraya ito anonzi Matthew Zakaria. Kana ndirini ndadzidza kuti upenyu sina Jesu, upenyu sina chiedza, unoparara mugehena. Uyai mundiponese, uyai mundinunure, uyai mundichenese sechando. Uyai mundiponese, uyai mundinunure, mundichenese sechando. Ndichedza mumoyo, chedza mumoyo, Ishadai mandivhenekera. Chedza mumoyo, chedza mundichenese sechando. Pulo, hey, pulo, pulo. Stamboti kuchecha kuitwe pulo. It's okay. Zogororo ine simba. Zogororo. Zvakaipa usabata usatemba akata pasi panopashata. Zvakaipa kuti tose tipinde negarashe kuti tiende ndidi kuva muhedheni toda kupinda hevheni
sukai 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 ukazadaro tata ta kana ndirini ndatsitsa kuti upenyu usina Jesu upenyu usina Jesu unoparara mukayena Yes. uyai wamundiponese uyai wamundinunure uyai wamundichenese ndichenese sechando uyai wamundiponese uyai wamundinunure uyai wamundichenese undichenese sechando ndichetsa mumoyo chetsa mumoyo ichadai mandivhenekera chetsa mumoyo chetsa andichenese sechando uyai wamundiponese uyai wamundinunure uyai wamundichenese ndichenese kana zvichibvira sukaika Jesu mukasadaroka mwari wekudeka sukaika Jesu mukasadaroka sukai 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 ndonzwa kuda kuchema kuzwa mzoro kutema kuzama kuda kuvima masambo matema gore indema mwari dzidzisai moyo wangu rudo mukatila nemoyo wangu ndinova mutsvene mwari dzidzisai moyo wangu mukatila nemoyo wangu ndinova mutsvene mwari dzidzisai baba kana zvichibvira sukai oshe ukazadaro sukai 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 oshe ukazadaro Four. Amen. Amen. hatina bhendi ritori safe Hey. saka tina take sure zama wedu wekunoku uyo ndi anenge ari Dorcas moyo wedu bhendi uyo anenge ari Elad Cherai, Pastor Elad Cherai wekunoku na minister minister maendere ndoeda saka na patorova song yatitakaita kana nava maendere kana vasipo uyu ndo anoita pa maendere uyu pa minister Cherai na take sure na Dorcas ma Asa matrena. saka bhendi riri safe Matrena. Saka Ladies and gentlemen, we are back again, and this time from a very beautiful venue, which we are hoping to continue using again and again. Zvichienda mberi. This venue taipiwa na Ambassador Onward Gibson. Ambassador Onward Gibson. Vane mapodcast avo avanoita panapa, maevents avanoita panapa, mapresentation avanoita. We'll post the link to their channel. Ndofunga mungona everything is beautiful, everything is spataspiti, spoto. But that is not the topic for today. Today we have got Baba Harare, who is now known as King David. Sparks, yeah man. Tinawo King. Yeah man. And mfaro wedu kugara nemunhu waMwari. Welcome King David. aiwa tinotenda Zigo na DJ Sparks. Yes, name akatanga nekuchuza King David. Amunoda kuwerekana kuti servant Paul or aiwa unongo wabva kunyika uku uchinzi Baba Harare kura kuti unongo une zita rine chiremerera uya kugospel unonziwo King futi Baba Harare vaitonga Harare uya kunongonzizve King. Muchitonga futi Harare. Yes. Ya tangotonga kwese kwese
umambe ndo kutozvipa ukasazvipa una anokupa Pamwe pacho pamwe pacho kutongozvipawo zvedu but I think character ya David chandakanyanya kuisarudzira ndakatarisa maitiro andaiita ndiri kusecular handiti ndikaona kuti inowirirana naDavid. Munoziva ini ndairova ndiri muno majaifu kwete ndairova ndichiri kutorova. Ndiri muno madhansi kuchamba kungoti matambiro ndo asiyana. Matambiro ndaangoti siyanei chete. David ndo munhu wandakanzwa kuti akatamba kusvika vanhu vashungurudzika. Mai vapopota. So even the way aita kana atadzira Mwari ane dzaimboitaita but aidzoka pamberi paMwari oripenda. Kana ndisingakanganisi David aitova gotwe nenoni tori gotwe. Kuona zvongo neenderana. Sakungoreva kuti Baba Harare muri pamoyo paJehovha. Handitoripo because kwandakatorwa wacho zviri pachena, kwandakavhomorwa naMwari chaiko zviri pachena. Inini ndinoridza gitare, David taimunzwa kuti airidza instrument. Ungoona kuti but zvikumeka sense. So ndo character ndakangochuza muBible kuti plus let me call myself King David. Plus Bible says God he has made us kings and priests. Exactly. Yeah. So munhu wese ndi mambo. Munhu wese ndi chairman. Mambo David. And dance ramungarove kusvika mai vapopota manje zvino zvinderipi because paibe mairova na coiling ka. Padakanga mairova so. Awana kuchema neka kukadhanzi kunzi danza haikaka kuchete ngakudemati. Tiri kumakiriyeta izvozvo. Kucheche. Tiri kumabika. Alright. Anenge ane unhu mbichana asi achinakidza. Alright. I think Zigoga, Baba Harare, first time yedu kuti tigara nawo pa this podcast. I think I've tange ku New Testament. Tofana tidzokere ku Old Testament. Timbo nzwisise zvaitika ku Old Testament ya Baba Harare vachinzi Baba Harare kusvika nawo wakunzi King David. Saka tauda kutangira kumashure mbijana kwakatangira career. Alright. Ini ndonzi Brave Man. Chizvino Mawanza from Masvingo. Alright. Ndakazvarirwa kuChiredzi ndikakurira kuBhekita ndokumusha. Alright. So ndokwandikaita grade 1 to form 4, form 4 to pakati pe form 5 andinazopedzisa zvangu. Ndokwandikatangira zvemusic kusvika form 5 ndopandakasiya chikoro. Takufamba muzvikoro tichiridza. Kana wakadzidza maybe wakakurira mutano pana akadzidza kumushere. Vanhu vaimboya pazvikoro vachiita madhirama vachidii maimbovaonaka. Takapfuura nekuti isu vamwe vacho vaiita izvozvo tichiridza music. Wobhadharisawo 50 cents mazuva iwayo kana ma-empty bottles vana vachiuya vobhadhara vona motakura zvinhu zvenyu mofamba netsoka muchipfuurira to the next school. I remember first yenyu. Aiwa ndaiva kure spark. Ndaisvitira kuzakawo. Zaka Jerera Bhekita chichi Mashoko high school. So in short ndo matangira kaistika chikwe magitari kusvikira ndiri kumusha ikoko ndazoti no izvi zvakuda timbosvika pamuzanzi apa. Alright. Ndaine mufesi wangu andaiya naye ndobva tasimuka. I remember mari yekutoenda ikoko ndakaba hwai pamba. Alright. Because ukumusha unokusangana sendi. Ndangotora hwai pamba ndatengesa tawana mari yekuenda kuSouth Africa. Hatina watakaudza. Takangotora bhazi redu takaenda. Hatina kuoneka. Tisvika Bedbridge mea. Ndobva tazopinda nemurwizi kusvika tazofamba netsoka kusvika kwatakasvika kusvika tazosungwa. I think hatina kumboita kana 1 month muri kuSouth Africa. Handingati takasungwa. Takazvisungisa. Chii chakaitika kuti mafambiro atakaita takazombopesana nekumbobatwa nematsotsi muchididi kusvika ta1 nevanhu ndandabva navo. Saka ndakazosara nda1.
basa racho rainetsa ipapo because ndo madhezi akanyatsotanga xenophobia cheko. Zvichindidzokerai kumusha kana uchiziva madhezi apurezidendi vedu vakazoshaya President Mugabe. Zvichindidzokerai kumusha munovhota, so hazvina kutifambira zvakanaka kusvika taona kuti 2008 exactly kusvika taona kuti nhamo ike rikati totsvaga polisi tisungwe pano tidzoserwe. Skribidi zvangu Sezvaunoziva kana uida kusungwa usungwe, pakatonetsa kuti tisungwe bcause waitiona polisi unomira padhuze nayo yotoiginowa zvayo yotoita zvairi kuita yopfuurira kusvika tazoitawo rombo rakanaka rekusungwa. So trick yatikaita ndeyekuti takangoona polisi kamera patanyebera kutiza, saka pakaona nachimhanya akati hey uyai pano tipiwo mapasipoti hatina, tatitorinawo zveshuwa mapepa hatina, batatonzi pindai mumota batatopinda. Tikaita 7 days zedu takavharirwa mukajere kusvika tazouya pabhodha. Saka pabhodha pakanzi munogara kopi makabvepi because pane mabhazi ndakangoona kuti inonzi chiye pabhodha inodhipota vanhu. Pane mabhazi anenge atori pakamira vemasvingo chichichi muchidzorora kumusha, zvikanzi imimi muri wekupi, tikati isu tabva kuHarare. Apa tata kutonyepawo zvedu mamanoenda kuHarare kudzokera kumusha futi hakuzi kuita wangonzvenga kumusha plus kune wai kai plus uneedza watosiya waita ikoko plus uri kubva kuSouth Africa vana kutotarisira kuti munhu angasipo uiko anofana kutoya akaita zvimwe satofana kumbosekerera asvika kuti aiwa kumusha kuite ngatingoti tiriwe kuHarare. Ndobva taiswa mubhazi reHarare, ndobva tapiwa chibage, bhinzi, mafuta chichi. Pano unopuhwa kana wadhipotwa because unenge aitoziva kuti pamwe unosvika ikoko ukashapo kutangira, saka unopuhwa tuchibage, tubhinzi chichi. Saka ndezvechokwadi zvinotaura nevanhu kuti hanzi it's useless to deport Zimbabweans out of South Africa because maZimbabweans they freely give themselves to immigration kuti vawane free transport yekuenda pamwe pacho kumba utongotakurwa zvako utouya kusvika mumbare chaimo nechikafu chako. Saka tasvika mumbare tikatengesa chikafu chedu, ndobva tawana kamari kekutangisa life. So tikabva tazofamba netsoka from Mbare to Glenview because kombi yati waluxury pa kuti ukwire kombi taifamba. Inini Harare pandakatanga kugara kuHarare, Harare se ndaifamba netsoka, ndasingakwire kombi. Kana ndichienda kana kuGlenview town ndaifamba zvese zvinana machipisa budiriro ese macross country emalocations ayo budiriro mufombi aifambika cross country emalocation waza chirongo yacho cross country yelocation yes kuiri double location resa iri cross country masvika Mbare. So ndakabva ndasvika kuGlenview. Saka muGlenview ndo matakazogara stereki kusvika ndakushanda mucomplex area 8 tichigadzira masofa, bhedha chichichi. So ndo mandakasangana neumwe mudhara wangu ainzi Mr. Mao, takangotanga kuzivana madhezi wayo because aiuya pabasa pake anga negitare rake acoustic. Saka takaridza zvikanzi vafana munotoridza kai ipapo kugara papasati kwakusati kwapo saka maigara paiba mira tichakuudza because pakatengeswa bhinzi ka papani takawana mari titange life ndo life yacho ndo life yacho. So zvikanzi vafana munotogona kuridza chiuya muridze chi kuchechi mongogara neni tongoita band rimwe chete. Zvakanaka paipa takuridza uchechi tichigara nayo namudhara wedu uya. Sezvaunozivawo isusu taiita taimwa doro nekurowawo fodya madhezi acho. So unenge wasuwa uro nyota apa uri kugara nemunhu waMwari manje.
saka takazongoti baba toda kumboita chiraundi Okay. tinodzoka takaenda panonzi patichagarikapo Ndobaziya. patichas but anotenga madhezi acho kwaiva nemaskadhi skadhi chaiye tatenga maskadhi edu tamwa tadhakwa tadzoka kumba pakati peusiku so patakazoya pamba takadhakwa takabva taita commotion mumba mamr mao vaive sadza ratatasirwa madhishi emvura chideuka nekudhakwa saka mudhara anga akutokomblena kuti konaiwa komana chii chamakuita kusvikawo nekudhakwawo pakazoita kurasa muromo ipapo neumwe wangu anga kutopindurawo nekudididi kusvika tazotoona kuti pachatogarika but pamwe pandasirira padiki ndichitakatanga kupinda muHarare futi takamboenda kuActurus tichitongosvika muHarare tikapfuurira kuActurus maini takangoita Harare ikungonowidza nekutopfuurira ikoko manje kwaigara mumwe tinobva naye kumusha kumwe chete ainzi Wilson Masakadzi I think unomuziva ona mupfesi anonzi maveriveri akapiwa moja na wiki. Okay. Takadzidza chikoro chimwe chete kumusha saka agara kuActurus ndokwatambosvikira maveriveri ndio kwa Mutare no ndiye munhu watakatanga kutogara naye tichiuya kuno Asi izvo zviri kwaMutare. Ari kwaMutare izvozvo tiri ikoko ndakatobva neturasta twangu twatoti twaita kunge twasparks madhezi acho turasta nyana ndichisvika ipapo manje vaya futi vanhu vechechi maveriveri anopinda ziyoni rine tamburi zvikanzi rasta ngaribviswe nekuda kwandaita rasta rangu chamwari mva ndatogerwa paya wakutombopinda neiripo bhozi runyengerera pokugara kunyengera pokugara nokuchichengetwawo saka wotongopinda hatakaritamba ziyoni saka which means pamakazotamba naKchaps fight my battle mamakatodzidza kare aiwa unaona pavhidhiyo kuti ndaitora zai takatraina ziyoni fight my battle ana maveriveri ndo vaishanda taingosara ido pamba takadi sakadaro saka ndeimwe experience yanga yakanaka chaizvo saka patakazotanga kuita zvokuridza tazoita zvatakaita mapepe hazvina kuzoperawo zvakanaka kusvika tazotsvaga imwe plan saka tatakugara kubudiriro 2 kudhuze nekunonzi kwaCharewa madhezi wayo remember shuga airidza panonzi paCharewa pataienda tichitandarira ipapo paya padhuze so umwe wangu mufesi wangu akazomboenda kumusha ndobva ndasara inini do you remember makore akanetsa mabhera check saka kune imwe achaziti $2 yanga iri yebrown so saka pane paikambonzi kutanga mangwana haichashandi yangonzi yaexpire apa enda ine dutu rawo kudai so ndobva ndamashandisa ese makatenge handichaziva ndakangoti kuti apere ndakati kuti apere handisina kana sendi nomari yandava nayo mazuva mashoma rendi yakudiwa apa mari yaenda kusvika tazonzi umana achibudai munomu umwe ari kumusha ndasara ndabuditswa mumba muyame so ndakazogara mupaki mudiriro yeza pane paki apa ndakamboirara I think kwewiki chimunga nchienda kubasa makusini vanhu vaifunga kuti munhu anga ari mumba pakaipa nemasini enyu ipapo nemasini angu zvazvakambowanda zvingu zvimabhegi zvomashoma zvimwe taiviga mumuti so waizotamira ukaita bhendi remember madhezi wayo vana like Macheso Nicolas Zakaria vaiva vachiridza panonzi paLashas iri mudiriro ndo pataizoraramira maweekends waingonoita upungwe uri mubhendi kunge runakirwa stereke but unokunyakirwa zvako but ungoizwa nhamo yako kuti ndaona pekurara wamboti chikotsera uri mumba waso bhaunza richikumutsa so kana pane hope chende kumba iwo mabhaunza anomutsa munhu mubhawa ndino kuti mabhaunza havazivi kuti vamwe vanhu vanenge vari pama1
vandoponera bhawo kusina kwokurara. ini nyaya yekumutswe yona ndaremember madezi kudhara akatanga kupisana freeman atatanga namashuwa nafreeman andika patinodzoka tisina mota obva wapinda muchicken slice sa muchicken slice manje anokubvumidzai kugara but itanga wakudayo vanze kungoda kuti comfortable dhara pane pakaipa abamba mebhaunzi anomutswa nayo kwambeona iye anenge achifunga kuti aita zvishomake but anenge achitokuwadza. alright So umwe wangu akazoyanika muzati sichasima wani pana tikutorara musango zvakatika nezvakazoitika but ndakazopesa tatadzokera kumusha. So ndaka kumusha nzara yanga ichiriko isemugore kai 2008 nzara yanga isatapera ndakabva ndazoenda kumasvingo kwatete kwachivi kunzi kwamushandike kumaplots ndokwana kugara ikokoko. Fesi wangu ndobva azodzoka kuharare. Ndopandakazonzwa kuti kune tsamba iri kukuda hanzouya kuharare. Kune bhendi ririko riri kuda kuti muridze mese vana vandaitovaziva dzitori hama. So vainzi vakwenda so vanga vakatenga mainstruments ese nezvinhu zvese zvoda kushandiswa pabhendi ndobva vatipa neimba yavo yava muhetfield tichigarai muchiridza muchididi. So bhendi redu raiva nana madzibaba Shekede umwe aimba kwakapfupi aimba kitana kapfupi madzibaba Shekede vana Bibo vana Gideon Kwenda riri resungura. So ndobva takambochovha ipapo kusvika tazosangana naJP. Sezvo ndakudza tatine zvinhu zvese zvokushandisa mainstruments chichichi so iye anga asina nguva yacho so takabva tabatana kusvikira mufana yaimuridzira rimwe gitari haana kuzobatika. In fact akabatika but takazoenda tour yataienda tasvika muChegutu mufana waye anga azongoti ndakuda kudzokera kuchechi. Unoziva vakomana vanenge vachiridza kuchechi kuti vanenge vasikada kumisa service ndobva adzokera. Ndobva ndatokumbirwa nzi chimbongorovawo ndobva ndatoridza zvikanzi zviri kutobuda. Ndobva tatanga kutoridza tese ipapo tikaenda kuGokwe tikandoita show yanga yakanaka chaizvo. Madhezi acho ndova aiva nemasongo anenge vana Lisa vana ruva rerudo vana sungano yerudo zvauriwe Lisa. So tadzoka ikoko takazoita imwe shoko Epworth kunonzi Munyuki mashow andiri kurimemba ndakatanga kuita naye nekugoromonzi. So after show yegoromonzi ndopa I remember achitotaura neni achiti mufana chiva chitidi tishande. Saka inini manje ndagara ndichitonakirwa neart because ndakatanga kunzwa song yaJP paradio. I remember ndauya naCalabash wepukunyu takagara tese futi Whitefield kutara tichitoti ndiani kumvesa anoimba zviri kunakidza ane skiri yake chichichichi. Saka pandakazongosangana naye ndandatotyira kudhara akasara kutaura zvake but ndandatovhuma kudhara. komba ndakazodzokerewo hana plus madhezi acho plus vanga vasati vanyatsosimuka saka umwe munhu aikwanisa kuti ndo zvangofanana zvangofanana. vanga vasati vane mukwende futi anga anaro. So ipapo ndo pandozwa pandanyatsoti tatanga. alright saka imimi mairidza yo base mairidza chi inini ndairidza kubhendi kwandaiva ndairidza rhythm nebase. alright but kwaJP ndakabva ndandoridza lead. alright Yes. saka makagara naJP kwenguva yese iyi muchiridza lead guitar chiridza lead guitar nemabacking vocals panenge pari necessary. mabacking vocal Yes. ko video vixen taita because I still remember muchidai Riza iwe even vanatsamba
Kana mari akaronga muna mari ndikidzingirana JP ndine uswa une moto so. Zvaina so imwe picture mazano chikutotrenda picture iroro ava vakagara ngekumbare kumbari varova mamwe mafesi so taishuta song yekuti vana muchimana right. But inini handina kuona time amaiacta madrama hangu muupenyu hwangu. Kune madrama ndakazoona. Pane drama ramakaita naFritz comic yeuda vachitwa ngirozi yenzira. But what I want to say is don't you see kuti you have always been a main actor in your life? Madrama ndakatombomaita. I'm not kumadrama. Kumadrama my actor handiti. But I mean kuti even music. Band rajaapredza ranga rine vanhu hopo ndizvozvo. But how is it kuti mimi semunhu aingoridza gitare you would stand out kusvika nda kuti baba rare musadaro? Inyaya yekuti umwe neumwe munhu unenge une maitiro ako zvinhu akatisiyanei nevamwe. Ini ndaisa mwoyo wese pabasa kana iye aitozviziva kuti ndaitotaura kuti hakuno ndo kubasa kwangu chaiko ndonzwa kuti so ndaisa mwoyo wese. Kana padorowa majaivhi taitondorovawo pamberi pada kurowa gitare tairowa, pada kuimbwa ukatarisa malive kudhara even that part yawatora mari yaimbwa naDiamond Platnumz ndii ndaita part yaDiamond iyo ndaitonochimhanya ndiri pamberi apa ndididi mafeature naprog dzechipfumo ndaita part yaprog. So even jaasati auya pastage aitoti bari retanga. So ndinaitanga kuperforma ndairidza masong ana Blessing Shumba, ana Mere, ana Lucky Dube ndichitandadza vanhu jaachiuya. Bozi kuona kana video reEriza vanhu vaigona kumecha energy. That was Mabla. Mabla. Nemi muri too. Mabla. Ayo, that is beautiful to watch. Then muri kwa Japraise. Makazo decide that I want to go solo now. So 2017 ndakazongonzwa mweya wangu uchingonditi chitanga zvako. So ndobva decide kuti rega ndinooneka. So ndakandoudza ja kuti ndozvandafunga. Ndakaenda iri Saturday ndikandomuudza zvikanzi iripo. So taine show imwe Sunday paJongwa apa. I think ndiyo ndakazonopedzisa hangu ndobva ndatanga zvangu. Alright. Yes. Asi damboenzwa I'm sure kuti kavoice kamakanzwa kaikuti siyai kwaja mapisira aita ja maybe ndo kavoice kamakanzwa futi kakuti tindokai munonzwa kavoice munorota munoita zvekuita zvinhu. I think munhu wese ane voice raanonzwa. Munhu wese ipo uri papa sparks ine zvinhu zvaunotoita but uchinzwa kuti but ndofana kunge ndichita izvi. Botona ngati chigno kuti mavoice zvinotiratidza chaiko kwatofana kuti chienda. Ndosaka uchiona vanhu vazhinji vachitaura unonzwa munhu achiti hanzi something was telling me kuti. Right. Hakuna chinhu chonzi something was telling me. Kazhinji kacho ndo voice racho richitokuudza iroro kuti zvine zvangova kwauri kuti uchiri weya kuti voice ubva Mwari here kana kuti ndakambokateerera kakandirasisa. Andiri kuona manje. Waifana kutanga wanamata nezvo. Kakandipinza mudondo. Wakanzwa voice kaSatani. Wakanzwa kaSatani. So I think time yanga yakwana kuti ndiite izvo. But pamakasiya mimi mane time yakareba sei muchifunga zvokuti ndoda kusiya kwaJapraise. Uyezve mamusati mamatogara mane kabhendi kenyu kamamagara muchirongereke pasi pemvura kana kuti makazotanga kuronga matobva muchita kakuu. No. Kakuu like. No, andinambobvira ndapindwa nemweya wekufunga kuti ndichasiya. Ndo bhendi randaitoti I think ndinochemberera ikoko. Alright. 1 minute barare ndati muswedere mbija na mashurika. Alright. Ndida kuona mukoma nawe. Alright. Koma yugara mese. Chimoswedeza ichia. Kana mchida kuona ana sterek. You just get mbiri mbija. I want to see you. I don't trust you. Swedera mbiri mbija. Koma uzoona nakumba. Ndozvishaya. Anakada kuti kopo. It's okay. Handi nzuwa yarimiro nenyanga dzayo. Makuchembera kawo man. Kana kusimuka kwacho ndimbona simba racho. Katagara sita togara.
wafara Yeah, I'm happy. ah On the Sparks, I'm watching you. handiti zvonini andika pamakaita zvinhu izvi andika ndichizodecide mimi kuti no ndakuda kutanga zvangu kana sei mama nenguva yakareba sei muchizvimeditate uyezve zvakaitika all of a sudden ina handiwanzi Meditate. sterek but ndongoteerera like zvine zvakuitika pandiri nguva iyo ndotoita izvozvo ndozvo zvakundipa peace panguva iyo. wasama musina nyika bendi kenyu kangama ndandisina kana bendi ndakatozotanga kuronga bendi ndasiya. pazhinji yacho pano tichishanda teisesuwa ndika mungobva abva kazhinji kacho tichitarisa kuna mwana uda kuteera panonga akambofunga kuteera here pana here waiti mudhara isisu da kutoya kwenyu kokoko from bendi raja hapana iwe pane munhu angada kusiya uchi achiteera ininiwo zvangu zvakamboitika remember akati bendi iriri zvakamboitika kudengo but remember kuti bendi raJP bendi raJP panguva iyoyo even kusvika nhasi ranga richiita zvakanaka zvisingaiti zvekuti kutonzi kwati watiza ikoko kwete noti kutiza isachi kuti wabva alright munhu anotokuti hauna musoro uyu akadhakwa munhu alright because vanhu vese vaitoshuvira kundoridza ikoko so ndo zvakaitika ndobva ndatosiya ndikaita album rangu rekutanga ratakalonjera painzi paJazz 105 apo yakunzi East Point. Alright. Sparks launch yakazara iyoyo zvokuti yekutanga tanga yangu yakazara zvokuti apana zvokuimba zvacho. How's album ranga ne one song? Anga singazi kamwe kama song acho. People could not sing along. Aungaimbira vanhu mazonga na 8 avasingazivi chingoimba che. Sasa kuti baba rakabva kupi. Maybe waitera style pakuti zvaitaurika asi asikabaida nyatso maybe vanhu vada nyatsoona chokwadi uye achaimbei. Sitari kuti baba Harare I remember parakanyatso kufumba pa song inonzi Chiname. Song inonzi Chiname pandakaridza gita rero so melody yacho jandi yakazvisa mawedzi wa baba Harare musadaro so kuma shows ndaiti ndakariro isati yatomborekodwa jani ngachiimba achiteedzera achidaro kusvika crowd resera kutotedzera kusvika nanhasi. Abantu munozati muZimbabwe vangori vanhu true vandoziva vane magitari avakaridza ekuti akabva aimbwa kuti anobatizwa kuti mawords vakawanda true vandoziva ini vanoziva indoziva Alec Macheso wavakati vari kusvota chaizvo vaive ndowakataura chitauro wawaidhisa vaive ndo vandoziva ndianaidhisa ndaidhisa baba Shero usadhisa vanhu vakuru iwe ndadhisa baba Shero ndadhisa album rawo wechitu nditongai Dewa Moyo. Alright. Vakawanda vane magitara vakawanda mutauretswa ndiwapa maonozivayo ndiJapreza Japreza anodza gitari aiwa kana ndikasunga kakanga achinzoni ko baba Shero ndione kwakairidze baba Shero anodza bass kana isi bass ngatitaure nyaya chimbo siya nyaya dzavamwe nasi ndiri panapa kuti zva makuda kuita sei unoona Sparks ka ungochifunza question urichi ungochifunza chi aiwa ina nisubvunza question I was complimenting aiwa itatu zvinzwa izvo ndio ungochifunza ndi chimonyararayo ndanichiti nina ndeo sitari kuti baba rakabva kupedza kuti mama ritsanangura ndandapedza kutaura ndizvozvo anditi pamatavatanya kuti first show yange ikazara but masongo achaisazikana sashaya zvati zoti vanhu vaiuya kuzoitei alright ndizvozvo vaiya kuzoona ende zvechiva vakauya vakatoona kuti mukomana asati aibva panguva yacho so vanhu vakaitanga vachitotaura ngaadzokere zvake haizvi zvaakuita izvi anonyura nazvo izvi ndobva ndapinda mustudio same year I think nangoita mamanzi chishoma ndobva ndadzokera futi mustudio vandabudisa rimwe ndoora rina naiti dzemurara rina na guzuzu rina na banana rina na chichichi
album Semiro ndoranga rine masong 3 aya. ndobva raputika. I remember munhu wandikanyatsotanga kunzwa achiriridza ndidhumiso Skywalker. Ndakanyanya kuriridza stereki paredhiyo, so ndaitombochata chadzingwa basa. kusvika vanhu vakutovhunzana ndianiko wakaimba song kusvikira yakutanga kutorera ndobva ndatozoita video racho rakaita hit. Yanga iri hit video iyoyo. Tipa pasemu album iroro ndine bozi pekutanga ndaimbofunga maybe kubuda kwamakaita kwababa Harare, maybe kwababa Harare, kwababa Jabres, alright, kwababa Mkudzei Junior. Ndambofunga maybe bozi vanhu vazhinji chiitika paanobva ita seanovsara asingawirirana ndike, but ndakazoona papane collab yenyamakaita ipapo ndati maybe munhu akabuda zvakanaka, then pavidhiyo ndakazoona kuti Jabres hana kubatika. Chii chakaitika? Pandakalonja first album JP akabatika kunji, patakaita second akabatika pasong futi iyoyo. Video zvakaitika nezvekuti inini ndandiri munhu ane jinja, kana uri upcoming unozviziva, vanoda kutoti zvinhu zvifambe. Saka pane madezi kuti anga asipo achiita zvaari busy handiti, saka ndakangoona kuti inini it's too late, ndakutongokanda chinhu. So ndo kuitika kwazvakaita baibai. Taifunga kuti pamupaneka kukwishana kakaitika. Tinambobvira kana one day. Asi ukama wenyu uri sei izvezvi? Wakanaka zvokuti. Ko video renyu ramakazobuda kujongwe kona muchiti maita album launch. Mati inini ndavadedzawo mukoma. Paipai ndakutya mafanzi. Mafanzi ekubhawaya anokutema nemakeni kauka. Saka ndaida kuprotecta kuti tisaputsirwa zvinhu. Ungaedza no ina mukoma tambotaurirana tikawirana. Because unonge uri pashoka vanhu vakutanga kuti saka ari kupi. So ndo zvakaitika veve. Mukoma wakarasisa? Havanaurasisa. Yanga isiri must zvaiuda vanofanira kuuya. Zvinhu zvokuti vaikwanisa kungouyawo supporter kana vari free. Zvafana neni ndikainvitwa somewhere neweZigwe ndokwanisa kuzoita busy handiti, ndotaura kuti mfana wangu roye basa inini ndabatikana chete, hapana zvimwe zvese zviya hapana. Pane pakutoda maturity kuti Zigwe azvinzwisise. But situation yekuti music yekusecular yasiyana nechechi. Unogona kutourayirwa kana mumba wakaita zvekutamba. Mafans unovaziva, unoona mavideo aimbe vachimhanyiswa akawanda. So pane pakutoda skill yekutaura nevanhu, communication chaiyo yakasimba, otherwise unoitwa rafu. Saka paipai pakaitika kaskillful. Manzwa pamazina beef between baba Harare and Jabres. Iwo ndichifanana newe samwe Zigwe, ndikasvika vanhu vakatanga kuti kuZigwe ari kupi, ndotongokugezera. Ndozouya ndoti ndakuvara chamwari kuZigwe. Ndazongoti ndiZigwe. Anyway, une mubvunzo ere koTestament imi? I think oTestament iaudio iyi yakufanira kuita ichisiya. Audio I think getisi because audio it's not something chekuti botunyanyoda new inotangira papi? Alright, inotangira pa new yeku Yoko, Tiki yeku Toko. Kuti chiko siku Wamana imi muri kuita sei imi? Muri kudhakwa ere chi? Tetine munhu waMwari panapo uchiita zvisinganzwisisiki. Toita sei? Kuti chi? Baba Harare. Yes. Ndichipinda muNew Testament. Maungira nechiprofita chekuti kuchauya mwanakomana wemunhu achazofira vanhu akatanga kutaurwa kuOld Testament. Ndatanga kunzwa song yakafanana neVaccine. Trust me, that song imimi na Ketchups were supposed to be invited to a gospel show yamunonzi chimbomirai kuimba zvana Nzimbe, zvana Baba Coiling. Mombotimbirawo this beautiful song, Fight My Battle. Yeah. How did you come about that? Inini
gospel music ndakabvira kare nchingoifarira. I remember tichienda kuchurch of Christ kumasasa park ndairowa mupresident worship Sterek ndo mandairidza lead nichitoimba. Alright. Even that year munitarire nekufara ndaiimba kuchurch of Christ. So pandaka zojoina music yekusecular ndo pandakabva ndakuita zvechechi zvese kusvika ndatova mukomana weumabawa. So conscience idzo dzaingova mamandiri dzenguri even ndichiita musikanzwa that thing ndaingokanzwa kuti no izvi zvazvisi boys. So that's why uona kuti paevery album ndaisa kagospel kagospel. And ndinzwe nekufara maitobudisa musodzi. Yeah. Yange iri vixel kana kuti. Misodzi chiro ikabuda chiro ikabudiswa nesouti kana yatobuda yatova yatobuda. So yeah, misikanzwa yataiita yese but conscience dzaingovapo dzongozva kuti no hazvisizvo zvandaiva. Chiro watovhunza even vanhu vanonyadzondizva ndichikora ndizva kuti vaitoshamisika kuti Blasvin ndiye ari kuvhura malyrics yakadai here. Fight my bet. Ndoise. Aba yakaimbwa nevaimbi vemunyika vese vanga vari vaimbi vemunyika. Yeah. So that's why ndaingoita ndichikanda magospel nechichichi. Alright. Saka Baba Harare wabudisa a well performing album. Rinana ningi ahe vanoda chiti itai ahe. Yes. Mombasa, Nairobi, what. Yes. And then vanhu vasoda tomboguta album because it was topping the charts. Yes. Baba Harare vangomoka kuti ndachisikwa chitsva. Yeah. Makasikwa sei? Yeah, chikutanga ndechekuti realization. But the realization futi inouya mushure mekunge Mwari vachikushanda mukati. Iwo hako semunhu unozofunga kuti realization. But indobelieve kuti Mwari ndo vanenge vachitokusundira ikoko. So ndo pandakazorealize kuti everything you get at the expense of your relationship with God is vanity. So mbiri yakanaka chaizvo. Mari yakanaka, tinoda mari. Even muchechi chaimo mari inotodiwa ndokuti chechi ifambe. Even kwese kwatinoda mari, tinoda mbiri, tinoda zvese zvatoda muupenyu. But zvinhu izvozvo tikazviwana tichicompromise ndo zvandinoti ndinoona kunge ivanity, ndinoona kunge zvinhu zvisina basa. So ndo chimwe chandakadzidza. Nekuzvibvunza chaiko ndega ndakagara kuti ndimborani, ndakabva kupi, munhu chii, wakangozvarwa here kuti ungodya sadza zigo woti wakamirira kufa zvako, kana kuti Sparks wakangozvarwa here kuti ungobhadhara rent yako, uchibhadhara mabills, wakamirira kuti uzongogowa. Saka zvinhu zvainditambudza ndichitsvaga kusvika ndazoona no, isu takasikwa nemufananidzo waMwari. Mwari mweya, isusu tiri mweya. We are more spiritual beings than physical. But isu vanhu tisingadedi kuexercise the spiritual side redu Sterek. Tinofarira rimwe rekunyama iri Sterek. So life is spiritual. Main reason yatakasikirwa basi pana ndeyekunamata Mwari, ndo primary reason yemukristu wese. So revelation iyo ndakangoiwana mushure mekunge ndichizvifunza kuti life itori spiritual. Kana munhu akarara anomborota, paunorota paipa unenge uri kupi? Izvozvi unogona kutorota uri kuUK uchitoita mamwe madhiri, uchitopuwa kana foni wozoishawa zvako wamuka, but watomboenda somewhere ende undozviziva ndandiriko. And you find out kuti muspirit chaimu hamuna time. That's why you find out even vana Moses vakapinda muspirit vakakwanisa
kudzoka back in time kunoona zvakaitika kuna Genesis. Alright. Main kuti ma-thousands emakore mangana anga zvakaitika. Even zvangofana nefoni yako unongonaisira munhu message ari ku-UK yotopinda izvozvi iye ari ikoko. Saka kuona kuti distance haimo mumepo muspirit. Distance not a factor. Yes. Tinotofonera munhu video kuti kazvara naizvo zvari kuiraki. So kune mweya waMwari kozoitawo umwe mweya. So munhu haukwanise kuseva two masters. Alright. It's either uri kwaMwari or uri kune rimwe side racho uri kwadevil. So inini ndakachuza kuenda kuside kwaMwari. Ndobva ndaona kuti uku ndichaluza fame yeikoko yekusecular, ndichaluza dzimwe mari dzandaiwana ikoko, but mari idzi ndaidziwana necompromise. Saka kumashure kwese kuma muri kwadevil. Ndozvazvoreva because kuwoshipa devil hakusi kuti wangoenda ukandobvumirana naye kana join Illuminati. Behavior, character. Because worship kuita kuita because tikada kuti worship kutaura hakuna munhu asingagoni kutaura. Ko vamwe vamwe vari kumashure ikoko, vamwe vamaishanda nawo, vamwe vari mafans, mabrands, macollaboration, vamwe vari kwadevil as well. Handingati munhu anenge ari kwadevil uro asi ndikaona inini zvisingachapindirani nezvandotenda Wana kunge handione kunge ndinongosiya ndoita zvandikufungira. Inini handibelieve mukudhakwa handiti. Hapana panyando advertisera kambani yedoro. Handisi kuti kambani itori nadevil kana kuti amen. Handisini Mwari. Ndikwanisi kujaja. Ini chakungotaura zvandoziva uye zvichiwirirana nezviri mumascriptures. Right. But mumashoko mashoma anongotsanangura zvamareva ndizvongoti ndezvekwadevil. Inini ndakazvimiririra ndo zvandinoona inini kusaidi kwangu. Kusaidi kwangu ndo zvaitwa apa. Ndosaka ndaigara nchiudza vanhu pandaibvunzwa mumainterview kuti ndaiudza vanhu kuti usafa wakada kuti ndiite role model wako ini. But marole model mamwe atoripo afana zvizvo. Inini ndaikurasai manje nguva iya daukadata role because ndaita izvezvi mimika makatendeuka ndika. But kuna naitira kuti baba Harare wakatiita haiti waiti kurudzira ndika kuita coiling andika tobva taita muzvezvi izvoda kuti tichiteerere masongo manje taane muzvezvi kudhara. Probably it's a misunderstanding. Inani munhu andakakurudzira kuita izvozvo. Indaita music yangu ndichitsvaga mari. Music yenyaya irasa vanhu izvi taane muzvezvi kana vakarasika tafana pamahemu manje. Ndine one song ira ndakamboimba ndichiti vanhu itai edzi kana kuti but mekurudzira ndakati chi ndiudzewo one lyric randakataurira vanhu kuti taura just one. Hatina kukurudzirwa neyo tona ndakurudzirwa nemadhanzi mabhiti acho nechichi. Saka vanhu vese vari kurwara vakarwara nemusic here. Sparks akazvinambida. Sparks wedzimwengo waudhomewo. Mbida tikateera mbida here tikatiraadvokuna mbida here totera kuma man of God. So sezvandataura kuti everything you get at the expense of a relationship with God, it's vanity. Wait, vanity. Kuparara baba. Chinhu chokuti you are heading for distraction. Bozoona pasi pato kurarama pano Sparks. Do you know kuti wewe pasi panyika patiri panapa tiripo kwekangu kakadiki but hamuzvioni. Do you know zigo ukafa ucharara kana trillion years. Inonzi eternity hatiziye kuti ucharara kusvikari. So inini I would rather be clean. Handini Jesu anofanira kungosvika inini ndakachena. Ndiri pari safe. Kuoma tikudii nevanhu vanotenda kuti zvoni tikangofa zvatopera. Bhaibheri ari taura chidaro ndorandobelieve.
I'm glad Zigo ari pano aimbori believe Bible achiri kuriziva. Baba Harare unbelievable berere. Unobelieve Bible. Aiwa ndokutamba kai unobelieve. Bible don't believe Bible but don't believe African traditional religion. Nakunzoita nemudzimu kamusiyana gaspi bebe. Muchiti mudzimu tozoita sei nemudzimu. Ndosaka tiri kuti according nemuromo wako ono zvaunotaura hauchanyatso believe Bible. Don't believe Bible but at the same time andirasi vadzimu wangu ka because of Bible. Saka unotenda musikavana nevadzimu. Alright Zigo. Kunonzi vanhu kandi Mwari. Kana vadzimu. Kunonzi kusarasisa vadzimu wako kuita sei? Kusarasisa kusavashora kusavatuka kuva. Alright mudzimu wacho chii? Midzimu mweya yevakafa ana baba wangu ana sekuru vangu madzitateguru angu. Kuonoti chine Bible inotaita ukafa wana chavanoziva. Ndopa naida kumubvunza. Bible rinoti havana vana chavanoziva but hariti havako. Anti havana chavanoziva so hapana chavanoziva chiri panyika. Vai uchizoti wanoziva iwewe ka. Ndopa example. Kukupa mota muborodheo. Ndopa ndokupa example. Bible rinotaura kuti we are surrounded by a great cloud of chirongoti unoona zvoitika idzi naro dzetaipi hadzife dzakawinika umwe neumwe munhu ane zvaanobelieve uri kuona Christianity haisi yedebate stereki kana munhu uchiziva zvauri kutenda une chawakaona chipiri chokuudzirwa haunyanyi kuzoda kunetsana nevanhu uchita naro. Saka Baba Harare mechamaona God is real zvokuti I need anyone kuti amuprove stereki because God is God. Sikauya hana chaakaona pachi no chimbomira akati mboita serious chimbomira izvenyu zvamunoita zvemapodcast enyu emafanise. God is God. Uri kuona inzori kuti God it means self sufficient. Mwari wangozongoita zvinhu zvavo vega hatombochitinyengereri isusu kuti hanzi saka ukaona more than 7 billion people maybe mworidi muno Mwari vachizongondinanavirawo ini kuti Baba Harare chimboudzawo vanhu nezvangu ifavor. Saka ndoba ndoti Baba Harare you saw something. Iko kutotendeuka salvation iyoyo haingouye kausiku vanhu vangani vanoda kutendeuka izvo vasiri salvation iyoyo it means I saw something. But hamuna urongwa here wekuzombovhurawo kereke. So far handina. But munogona kuzovhura ina? No. Kana Mwari vati? Kana ndanzivhura zviri zvinonyatsooneka kuti ndanzivhura. Both pandiri kubvunzira Baba Harare you saw something. Mambo tutorere recently was on Instagram saying ndakamuona Jesu inini. Ndakamuona. Vakamuona vakamuona ndozvavakataura ndozvakatondiudza kuti vakamuona asi ini handinganyebi kuti pane chandakaona like kuonaona kudai so inini ndakangotendeuka after ndatendeuka ndakaona maconfirmations after ndatendeuka kuti zveshuwa zvaifanira kuitika ende zvandakaita ndizvo. Ko vanhu vanoti makatendeutswa naPastor Outreach. handingati handina kutendeutswa nawo kana ndakatendeutswa nawo but chekutanga ndechekuti Holy Spirit ndiye anotendeutsa munhu but anokwanisa kuzongoudzawo someone anokwanisa kushandisa someone but inini chakaita nditendeuke number 1 point is realization yekutongotanga kurealize kuti tiri kuite Sparks iwewe naZigo munaombofamba nzvimbo dzandakafamba imimi zvandakaita musati masvika chero pa3rd mataipinda kubva tichitanga magitare so hapana chandisingazive even mumaprofets mamwe amune muchiadvertisa vamwe vachitotovaziva taitomboenda kudhara handiti machechi tichindoimba tichindoimba tichididi so hapana chandisinganyatsouziva muzvinhu izvozvo kuti kune munhu angazoya nhasi ozondibelievisa something or kuti bhosi taingoparidzirwa pa kudhara. Why makachoose Pastor Outreach out of mapastors aripo mamwe mahombe ana prophet Magaya ana prophet Makandiwa ana prophet Betenjo. Ndorespekta vanhu vaMwari vese but message ya Pastor Outreach pandakaiteerera inini
yainyanya kutaura yainyanya kuwandira parighteousness tiriki. Ini ndo area yandakaleka. Alright. Saka munhu anoenda anoenda kwakaleka. Vanoda mari vanoenda kunotaurwa zvekuti uchaita mari mangwana. I see you buying wati ofara uriko. Inini chandaida kuva straight. Alright, kwa munoti kuti nevanhu vanotaka kuti zvone Baba Harare wakatendeutswa namadhamu hadzisi pfungwa dzawo ipfungwa dzamadhamu. Watotendeuka zvako. Boys, ukaona munhu achidaro anenge asikatobhelieve futi kuti matotendeuka zvishonga kuti handizvo skillfulfanza chimoko 2 minutes amai manje titadzoka futi. Alright. Uri kuona Sparks, neka-influence kangu kadiki-diki kako kandaiva nako. Ndine vanhu vandaito-influenceawo. Saka kuona kutendeuka kwangu, it's obvious kucha-influencer chi nevamwe futi vanhu vakawanda. Sezvandoona mainbox mangu, nekunge kwakawanda vanhu vachitaura kuti ndakatendeuka. Pandakaona Baba Harare atendeuka ndakabva ndadai. Vakawandisa vanhu. So Satan hafe akafarira zvinhu izvozvo. So panotsvagwa way yekudiscredita Mwari. Ndokusaka uchiona pachibuda vanhu vamwe vanenge vachiti haisi mhosva yavo vanhu vaya. Kingdom versus kingdom. So wakaita sana Zigo waitaura zvaitaura vana Zigo ndomwe nevamwe vakawanda. So toda kutsiurira vana ava. Vanhu hatidi kunyeya because ndikakunyeya ndakutotadzira Mwari. Ndikutsiurira vanhu. So andina Mwari ndakavakanganira. So pane kuti munhu ati Baba Harare atendeuka anoti no hana ndinhingi ndipastor outreach aiwa mukadzi kana kuti meno zvauri kuda kuita iprank. Yeah, so kuti munhu angobvumawo kuti munhu angakwanisa kuchinjwa naMwari it's hard. Right. Plus vanhu vachika chokwadi ndochati kutaura panapa. Bible racho rinototaura kuti hanzi naJesu, no one can come to me unless the Father draws him. Ukuzivawo neBhaibheri, so unozorasika papi naiziko? Bhaibheri rozikana. Saka chii? Apa rozikana. Baanoti akataura manje Bhaibheri iri. Andika iyo vhati. Orasika zvo. Obva endo kwake kwaanotoenda. Anomborasika zvokuti. But chandomudira Zigo ndechekuti ndino ndakaziva Zigo achiita podcast yake zvechechi. Enzi Zigo Gospel. Chii chakazoitika? Ababvisa gospel. Ndakazonzwisa kuti chinoitika ndechekuti munhu akaenda kuchechi achida kundonamata chechi kana kuti achinonamata munhu ari kuchechi kana kuti achitarisira something kuchechi zvakasaitika anovenga chechi zvokuti anogonopedzera ovenga Mwari asingaziti no angafambira wrong reason. Zigo anenge akafambira wrong reason kuchechi ndobva andofrustrateka saka hachadi. Yeah, I think chakatika pana Zigo chekudayo. Usatarisa kamunhu taura. Zvakatika pana Zigo ndozvekudayo. Zigo munhu yekuti vakanoparidza ndika angakasiyana nempa kuti makatanga maona zvakawanda ndobva mazotendeuka. Ana Zigo wakatanga kutendeuka vasati waona zvakanaka. Saka wakazoona zvakawanda maeloboni twakuuya mari yakuya bhoza akatendeuka achiri broke. Yeah, plus fame. Time ndakatendeuka employed at a high profile company in Zimbabwe. No, according to matarisha taiona mavideo chiparidza ndika unoyatsona this guy is broke. Ndakatozobroka nemwana. Yeah, zvazvakamomera. Unoyatsona this guy is broke. According to video. Ini ndikutora according to video. Nokuti pawakazonona bebe nanatobroka nekunamata. Kunamata unombobroka ka? Handisi yangu but ndiri according to video. But chimene ndikupei manje. Hanzi na Holy ane song yakaimba inonzi anotobvawo kumba kune vanhu. Ndati mutipo pfungwa dzenyu semunhu arofamba nechechi. Pasong inonzi anotobvawo kumba kwevanhu. Holy anozoti because it's a cry a girl child who has been suffering and trusting on God. Zvikanzi na Holy takafamba nawo machechi aya tikazotambura takatemba. Pandafarira ndepekuti machechi aya haana kuti ndakafamba naye Mwari. Machechi naMwari guys. No. For hazviri kuti zvibekangonzi chechi pana machechi asitona naMwari. Pane machechi kutoti Mwari havapo vakabva karesa. Ndosaka ndikuudza kuti kutendeka kwangu inini ndekwekutsvaga relationship naMwari kuti ndinyatsovaziva
my desire is to know Messiah. Sorry ndakuraima but inini kuona chicho ndishamisa ndika wati baba arari makatendeuka ndika mbava mati makuimba gospel but inini ndinofila kunge kana ndinoona sekunge andika kuimba gospel andika kwakatosiyana neukama naMwari zvinhu tu zvakatosiyana though zvakasiyana nekure watitaya kuda kuzvibatanidza because kune vamwe vanhu vanoimba you gospel are right urikuona uyu anakamaka wisdom so kari kuita beosando aruswera nini especially panyaya idzodzo aruswera nini ina ndirambo tine wisdom yes wisdom unadzo yes but ndikuti ati ndokashandisa wisdom dzadzo bva mboti wodzoka zvako kuwisdom like pabhaibheri ndokatira shoko andike ubva mboti badebada ari kurevesa sparks kuimba gospel hanzi ari kurevesa kuimba gospel hausirokama naMwari ausokama naMwari alright bosara chokwadi vakawandisa vanhu vanenge vachitoimba gospel kuri kutotsvaga mari kana kuti vasingatozive Mwari kana vasingatotende Mwari hanzi namambotiterere Yes. ndo pandakatozotenda kuti nyaya yaMwari ndechokwadi kumana munozotomoka wako no hatisi kutomoka tuterera pinda papi no papinda tutere ndepekudai wandika mambo tutere imbosiya mazita evanhu kaini hanzi nebhaibheri baba harari ane bhaibheri zvamunenge manzwa muri mumba pakona endai pamusoro pemba munozvishauta we are doing what the Bible says. alright pane video raria pane pakandishamisa zvangu pana dutere tongopfuura nepapo vachizoni ndo pandakatozoona kuti Jesu ari riwo hanzi nyaya yaJesu inotorwa ndeyechokwadi. I think matadza kunzwisisa zvaere pane kuziva kuti Jesu ari riwo nezvaari kukuitira nezvinechichichi kozita riwo yekunyatsoona like kutoona kuti uyu ari apo wakatarisa aina Jesu kuti ndakaona kuti pandakazoona Jesu ari riwo I don't think kuti pane revelation ingati deep ayo ibaba I think ibaba araramomo munyaya iyoyo asi regeti ndangowa correct bhaibheri zvarinotaura mambotuterere rinoramba munhu kuti kana azoona vision ozoti ndazobhilivha kuti Jesu ari riwo. Thomas akazviita akaramba kubhilivha Jesu amuka. Jesu paakazouya achinzi adii akanzibata abati ndatenda Mwari zvikanzi naJesu Thomas nekuti wazobata mavanga angu wazobhilivha. Vakakomborerwa vanotenda vasina chavaona. Ana Sparksa they are blessed. Ana King David they are blessed. musakomende hamumo ndada kutochinja nyaya ini zita randonyaya kufila safe kutaura chete ndira Jesu vanhu vanonetsa but zvizotaura chokwadi isusu magospel musicians tofanira kutendeuka unoona zvawakatakura ndo zvaunongopa vanhu because inathingika magospel especially muZimbabwe vakati wandei magospel artist sometimes vanotozopedzisira vazhinji vacho wakutoti tisusuka titotangwa andikuzviona semi imimi manje imi ndosaka ndakambokuudza kuti podcast yenyu mukayichinja mukati takutanga kuda kuexpose vanhu venhema munobata basa because imimi munoshanda mukati munovaziva tofanira ziko nenzara saka imimi muri kukompromise kuti muchi muchimaketa nevamwe vanhu vamunoona kuti vari kunyeva shoko rinobvira ti matumbu avo ndo achava naMwari wavo ndo zviri kuitika pamwiri wangu mani but baba pamati magospel artist tofanira kutendeuka. I'm sorry mauya pana batotara sezvazvene. It's a further confirmation that my gospel artists hobo they are not even singing gospel music because mamboterere said Jesu vamuona akavaudza kuti chingonzwa ipapa chete hanzi Jesu vamuona nditi akavaudza kuti wangosingamboimbe nezvangu pesa you never told people about me anazoti wangosimbe hanzi aunobvira wamboudza nezvangu pandaba ndatoziva kuti music yangu ndandisingaimbe nezvani nezvake iwe ndiwo wanyatsozoiona wakati zvoni
the following yese andinayo ndika andabva ndamboudza andavandambudza vanhu nezvajesu I was shocked the statement roro. Yeah, but ukuona I think we need mambo tutere pana mambo yadzatsanangura. I think ndo zvanoita kutaura. Ndaida kuti vanofana kuuya vega vo explain vega. Pana vatopedzera tutaura zvisizvo. Alright, yeah. Zvavasina kureva. Aiwa, pana patutaura zviri muvideo. But sezvandataura kuti aiwa vanhu ngavaponde. Because magospel artists afaindira mamwe magospel artists atozviona munhu akatobata laga. Zvinhu zvokuti unogona kupedzera washayiwa futi shungu nekunamata kuvanhu vamwe vanenge vachiona vari uku. Iwe ukaona ani akabata laga? Ndakaona vanotamba nawo vashoma. Ndakaona inini zvishoti asi kuti laga kushata rarina kushata, asi kuti hanzi nebhaibheri usaite zvinhu zvinoita kuti weaker breathing nese afile. Saka laga rako rimwiriwo mubedroom aufanira rimwira padhuze nasparks. Bosi zvinoita kuti ndidzokere kumashure. Zvakafanira kuti pane inini before ndapinda muno zvandoita nezvazvo izvo. Ndine mamwe mamen of God andaitenda. Ndine mamwe mamen of God andaifungidza kuti 1 2 3 4 5 hawazviite. Panguva yandakazowaona then pandaziva kuti zvinoitika. Saka zvinhu zvekutika zvotombotita se pamwe ndozvogona tozosindi mare moyo. I know ndo zvimwe zvoona kunge zvitokukuvadza but usatira saizvozvo manje. Because pakanzi men of God. Hapana kuti God of men. Kureva kuti munhu. Saka zvaanenge akuita kumba kwake haumbozivi. Hapana kuti Godfather. Aiwa, ngoma. So urikuona Sparks. Zvafanana nini. Ndikaona zvinhu zvakadaro ndobva ndati saka ndakumbodzokera kwandandiri kuya. Hapana chandendagona. Kureva zvandakavinga ndichizive. Ini chinozondivhiringidza futi babara tiri papo. I think muchazviona mukufamba nemamen of God, kufamba nemagospel artists nekudayo. Ndozondiconfuse futi. Ndinozombofunga kuti maybe he is a man of God kana kuti the man of God zvavo but ane kakukanganisawo kake kaanoitawo kuti munhu anogona kuti the man of God zveshuwa chipo chiripo because kana ari maprofesi pana man of God anotoziva ina ndika unotonzwa nyaya dzake dzinototyisa kunze akulaza zvisingaiti but achitoprofita bhora rekuworld cup andika ototi France neArgentina zvichatozotamba zvese kumafinal but tiri papo Sparks professor vyatobuda but tiri papo zigo zvinonzi zvipo zvamwari hazvina chi in Romans, I think Romans 1:24 the gifts of God are without repentance. Yes. So munhu kana ane thank you munhu kana ane gift yeprofesi handiti chero akabuda mumureyu anoramba achinonga tsono chisisipo bhari yanoindi inenge yaikabod mweya mutsvene akazina akushandira manje example yangengwerayo pakuprofita pane zvakawanda zvinhu zvitoitika ndozvandikutaura kuti hazviriti munhu akangoprofita ari kushandisa mweya wamwari. Kana healing church it's a gift. Iwo une wakaunda vanoziva vakatobva nesamwe vatova mapentecosta izvozvo vakutoita kuti mawanonwani uchitomuzwa kuti munhu yangari ng'anga something like that. Saka isusu zvatobeliever kwazviri zvinogona kunge zvisipo pamunhu iye handiti asi achitobatsira vanhu muchitoporeswa muchitodidi. Ngatidzokei pana King David. King David. Imimi matendeuka. Yes. Then maana pastor outreach. Yes. Hamuna shungu dzekutanga chechi yenyu. Mungori mutendi koko, muri mudhikoni, muri muimbi, muri chii? Ndingori mutendi chamwari. Ukatouya unongosvikawo ndakangogarawo ndichingonamatawo nevamwe. Kunoita VIP kumuchechi. Unongosvikawo wogara. Of course unozogarawo pokuti panotorwa picture. Picture riko unopenga asi pamakatendeuka havana vambokurawa picture. Yeah, but pazvikandoexplaina zvekuti chinozoita kuti ndingogarawo inyaya yekuti ukapinda muvanhu maselfi zvatoti hauzonamati plus do you know kuti munhu umwe anenge aitomboshuwa kukuona waenda muchechi meya wangu unogarachi unonga watariswa kana muromo so uchida kunamata zvoinanga chati plus anotonamata ukuona kuti
ndosakandai kudza Sparks kuti chiselebrity chimwe chatinoita chinokosta bcause dzimwe nzvimbo uchanyatsoenda wakafara Wakasununguka. apa mumba maMwari hatetiri vanaka tifanira taise yese chiro ukaumburuka uchinamata manje Like inini I'm very happy kuti makatendeuka ka. Because takutokwanisa kukuwanaiwo. rega nditaure ipapo kuno kutaura chokwadi ndasingade kuuya panapa papodcast ino Sparks unoziva pamaiti uya ndasingade nekuti pane zvamaingoita zvimwe zvandasingafarire kuzouya kwandatoita kuuya kwokuti still ndichasangana nevanhu ndichashandisa platform inei kuparidza plus ndakaona kunge makurasika ndikati zvokumboti hanzi vakomana ava ndika ndichingovaendera it's okay. Whatever reason yangaminayo ka isisu asi ndindatanga kuzvitaura kuti vakomana imi Chikurasika muri kufurirana muri tu chikurasika papi. I think even comment section inowirirana neni Comment section dzativerengesa. ndosaka akamusiri kuchinja isotoda mhando yalive andika otizoti guys 1 2 3 4 5 ndo zvamufanira kugadzirisa so but inini am happy kuti muri panapo because panapa pane vanhu and sure story yenyu kubva payatangira kubva kuodi kusvika kunyu inoinspire someone and inochange your life yasomeone Yadoinspire nini? exactly ndosaka ndatizoti isusu edu whatever reason yamawira panapa isusu nemukomana hatabasa nazvo because chakakosha ndika nditoti masangano emhuri yeZimbabwe pane dzinhubu dzototifarira kugunhu iriwo but usiri right usiri right saka pamunouya imi mandika makataura nawo andika mugona kubatsira inini mabatsira futi chi the next person Makatiregerera. ndakakuregererai Kokukanganwa. ndakakanganwa forgive and forget Mwaranzi akavakanganwira zvivi zvavo. isusuwo futi pane zvataifungawo about imimi tatoma-advocates ekutoudza vanhu kuti no baba Harare vakatendeuka ndino kuti tendeukai munhu wese ane vision yake remember pamwe pacho waitomunzwa vanhu vachitaura vasingakuoni tinzoti story iri kutaurwa ndini iri ndikurehwa kana ndeumwe so zviriko ende haisi mhosva yavo vanhu asi chandafambira panapa ndichiungodza mhuri yeZimbabwe kuti Jesus is real sezvawataura kuti mambo vakati Jesus is real ichokwadi ende mambo vakakuudzai kuti zvakanzi hatisina nguva ndochokwadi ukatarisa zvakuitika mazuva ano munyika ukatarisa madays akazotsamwa Mwari aya vakanayisa mvura same thing kana kune chinhu chotsamwisa Mwari ndichochi cheimmorality ichi zvemagei awandisa chichi kunyanya pasocial media ukatarisa zvokuitika mazuva ano munyika vanhu vari kubuda vakashama vanhu vari kuita mavhidhiyo aita zvisina basa vana vachatyi Sparks zvokuti ukaona nhubu inenge inini ini ndaiva nhubu ndaiva nhubu kumagitari unokuziva kunoitwa zvakawanda kunoitwa kune scene kusecular music kunotadzwa kwete zvokutamba chinhu chese kana paida kutadzwa panoshandiswa music kazhinji ndo inounganidza vanhu panoda chakati panodaidai panoda kuitwa panochemwa pane music panofarwa pane music pano kubhora kune music iri pese pese so ukasaingwarira inokukanganisa especially kusecular nefame nechichichichi unokuwara tarisa even muZimbabwe medu tarisa kuti vanhu vangana vanenge vane mbiri but ukatarisa life yavo unotonzwa tsitsi tarisa kuti vanhu vangana vanotanga zvakanaka nembiri uzoona apera basa nemadrugs pose ndo zviriko kumusic vanhu vangana vanonzwa kuti musicians vamitisa vanhu vadai vazodai ari kurirwa ndo zviriko inje ndakawanje kuti Satan haana good boy yes nyange zvikanzi kumufadza hakuna vanhu but haana hakuna Satani tasama maendings yavanhu vazhinji angona ngari munhu aitoti aitofadza Satan zvekuti but ndimbobvunza baba Harare zvake anazokupfidza ipapa nzi Satan haana good boy
but ndakaona kuti pandotanga kuda kunamata Stereki pepe saka anondibhura chaizvo unobhurwa singaite konde mwana anenge ari kupipa uri kuona zvinoita Mwari pamakasikwa imi makapuwa simba simba iri rinofanira kuri exercise saka Mwari dara mambo ndimakurara somo manamata madzikirira ona zvinoitika ziku panotanga kunamata iyoyo muspiritual realm maspirits ese akanaka ipa anotanga kudi anokwamudza story yemambo ePersia yes kuti munenge muchirwiwa mudenga saka unofanira kuamba kwapresa paprayer but pamwe pacho Mwari wacho anozoti kandiro kuna Satani no Mwari ndiMwari ane nzira dzavo even mota chaiyo ikagadzirwa makambani mota achiisa mota nyowani handivani tazva zvokumboti inomborovereswa uchida kutesta resistance unombotesta product Peter akanzi naJesu Peter kuti munhu atendeuka uyo anofanira kuchecked up zvafana nesu patakatendeuka then I think mubvunzo yedu yekupedzisira tisati tasvika pangorwa lead to something atida kuita vanhu hobo aiwa rega ndiutange so music inodiwa naMwari ndeipi babara music inodiwa naMwari imusic inini ndinoverenga bhaibheri ndinonzwa kuti basa raishanda music especially Lucifer ndiye ainzi aiva nemhanzi yese raiva rekuwoshipa ndo yanga iri original purpose yemusic chaiyo so as long uchimba zvine kurumbidza Mwari uye zvine kudonzera vanhu kuna Mwari I think ndo music inofadza Mwari iyo tiri papo last time patakambotaura nyaya yenyu namukoma Zigo maitonditaura futi alright papodcast totaura pamberi pekamera alright tandisingakureve mukoma Zigo vaiti zvoni music andika yembwa naBaba Harare yanga isina kuipa bosi takati nzimbe inobva kumusoro ichinaka kati makaimba kuti whatever zvamune maimba but zvinhu zvese izvozvozvo zvakasikwa ende zvakasikwa naMwari zvakanaka zvakadaro makazviimba imimi hazvirevo kuti zvabva zvashata kana kuti hazviite tangai maroorana hazviti tangai maroorana do you know kuti makutanga kudaro nhasi do you know that Satan is stupid sorry to say that Satan is stupid do you know kuti makutanga kuzvitaura nhasi zvinizvi do you know kuti pandakatanga chitipesa apa ndaitukwa njidzi zvonyadzisira pandakaundoisiya ndichipinda mugospel vautanga nzi zvazvakaipeko zvaingoimba zvaingo ukuzviona here tindo zviri kuitika no ndino nevamwewo vaidaro zviti kuti ipinde muvanhu ndakatoita zvokufosera first resistance yakatomborambwa futi murume akapesekutwa ichinzi kunyadzira haridziki pavabereki handiti uchindoisiya saka usafa ukateerera maopinions evanhu Stereki ende kwataza izvozvo pamwe vanhu varungodaro pamwe just vanhu kana 30 vangoposta mapost pafacebook oro pachi akawanda bana handikuda paexample yekuti but vazhinji pamwe vamwe vari kutofara nezvekuitika saka ukafokasa nemanegative comments manje zveshuwa unodzokera chiro music tero chokwadi yaioneka kunyadzisira ende inini ndatendeuka ndosaka ndambokudza Zigo kuti everything you get fame, money, power or what at the expense of your relationship naMwari chinjoyo chinongokulidha kunoparira because it's better ndosaka kanzi kana ruoko richikuita kuti utadze bvisa zvinanopinde denga neruoko 1 than ndotsva nemaoko 2 nani usvike kudenga usina fame saka nevamwe vanhu vanga vasingatomboisapota jiti yacho vanotouya futi vaita kuti asireko so ndo marara ndo nature yedu vanhu alright pane imwe nyaya futi tisinganzwisiswi nevanhu yekuti alright tadismissa malyrics kuti anga asingaiti yes kuti zvimwe zvisingaiti nezvaimbwa zvacho ko maisakwanisa here kuimba kunaka kwaMwari painstrument chimwe chinoitika futi pasound ndosachuti gospel music yemazuva ano imwe yacho yakuita ichindo chida kundotora zvinhu kunyika Stereki pano kuti vekunyika ndo vaifanira kuti vachikopa isusu
kuchechi ukuona sound chaiyo futi is spiritual. Every sound inoya necommand yayo. Ndisikachona rimwe beat rikasimudzwa apa chero usina kumboudzwa unotoziva panapa pakufanira kushekwa pana pafana tamba chuno yes haungadaika pachiribwa of course Mwari ndo vakasika music yasakasika naMwari but vanhu vane zvavanozogadzirawo tunhu twavo semunhu tunhu twevanhu twavanozogadzira ukuona ndisikachona kuti GT music originality yayo chaiyo origin yayo kwayakabva chaiko unokuziva kuti inonyanya kuimbwa kupi kuchitwei kumashali chichi kova makuva ndokwaikagadzirwa. Of course music ndeyaMwari but ndosikachiona muro yangu azogadzira chikwambo chake ndogadzirawo chimunhu chake so music ngwaza kutogadzirawo chikwambo chako chemusic chimusic chako choti tisinganzwisiki. So kuti tindotora music yafuti toenda nayo uko ende ona ndiri muchechi ndikangotanga kuimba zvinhu zviyazvo munhu akutofunga iti dzemurani kungoisa beat retype yaya munhu akutofunga aye izvezvi manje nekumachechi zvakuti havachatofungi And havachatyi. vakutoisa lyric racho havachatyi vongotwisa unotoona munhu achitoimba sparks vanhu vekumachechi havachatyi avatya unoona kwakutorwa mazungu esecular achingochinjwa inotoziva nemonemo nika kuchechi kutoti kutonzwa ya vanhu havachatyi kana inonzi chi kutsaiyo chakunonzwa anotambira muhari yatorwa pana sema kinde so ine advice yangu kumachechi ngatingoimba vakomana ukamboteerera mahimu gaiti munhu akanyora mahimu aifunga fame here kana kuti aifunga here kuti da kujambisa but masomo ayo nanhasi haaperi but kuna vamwe vanhu zomunoma vanofanira kupiwa sando andika kana kuti watofanira kunyatsoona tizoni himuka mahimu akanyorwa ndiananewa pane mwe ndakanzwa kuFM anaitonzi Sparks muinterview achitoti mupenyu achitorarama anonai kuFM mahimu aya but ukasinyatsotarisa manje chechi hatifanira kutombovapa sando futi aiwa no kuda kuti sando isacho but kungoona matara ataita panapa tangoreko kunaiza kuti zvinhu zvakadaro zviri important zvinhu zvakadaro zvakakosha zvafanira zvitizvo but baba Harare munofila sei ndibvunzo I think ndadanombo kubvunzai before even tatanga this interview munofila sei imi mandika muchiona imimi kuti zvamaita imimi zvakashata andika mubva mabvisiya but kune vamwe vanhu andika vari kutoona semukana wekuti vachitotange kuita zvamaita imimi kana kuti vana obva ana baba gweru nemene ngumvesi nakana zita rake akutora same skill marovero amaita mashekero amaita makatowana vacuum chekutanga ndechekuti ndinoshamisika zvangofanana nongoti wapfuura nepasera apo Sparks gombo rakatsvuka ropa ndarumwa nebere pasera moto mhanya kuseri kuku kunorumwawo ini ndiri kutaura kuti izvi zvinhu izvi plazosiyana maybe havanawo kutya mumwoyo mavo kuti but blazo uyu akatotendeuka so saka mwari vatoririuka kuona munhu akadai so achitosiya zvese kusiya fame kusiya zvese zvimusic izvozvo zvakadaro daro izvo iye ndo paari toda unopinda ipa so indoona kunge vanongo needawo help alright ambunzo chandinayo kusaidi kwangu inini kuti I don't know bvunzo andinawo yes anditika ndowekudayo baba Harare pana vanhu kutaura kuti baba Harare wasiya madeals avanga vainawo wasiya zvinhu zvataiziva kuti zvaivaitisa mari anditi konawo havachaita izvozvo baba Harare vari kurarama sei baba Harare havasi kuzotambura here zvakamira sei because after matendeuka sometimes kuna vamwe vanofunga zvekuti tenchifunga nemwoyo wekutorwadziwa kutofarirai beside tazvatoita majokes paipa tichiseka tichita sei baba Harare vachararama sei mabookings egospel awande even kune magiants agara ariko awande saka baba Harare vachararama sei question yako ndogona kuipindura ndichiita sekurudziro kuvanhu ndichipindura question kuti kana ufunga kutendeuka tendeuka zvemashuwa
kana kutendeuka zvemashuwa Mwari ndo anokuprovidira. Inini ndo pamuchaona kuti God is real, Jesus is real ipapo. Kana muchidhauta ndo pamuchatanga kuzviona. Life yangu itongoripo. Handizozva kuti iri kuita bo sei, ndiri kungoona ichiita bo. Alright. Yes. Kana kuti pane business twangamaita twamagara mai-establisha kudaro. Business rangu ndiri kutongona matero. My business is Jesus. Handina. Yeah, baba adara kunamata. Handina rimwe business randati ndakuita. But handina chandaona chambonyanya kuchinja. Ndosakanjudza vanhu kuti vamwe wenyu kungotya kusiya zvinhu kuti munonamata. Otherwise kwamutori kutori worse than wakunamata. Mtozoona kuti kwana ndiri kuya hapana. Inini kusvika izvozvi kubva pandatendeuka ndiri kuchengetwa naMwari. Ndiri kunya ndiri kungoona zvakangofanana. Kwete zvakafanana kuno kuri nani. Because kuno ndine peace. Kuno ndine assurance yekuti chero ndikanzi ndanyarara nhasi, at least ndonotoona Mwari but ndakambodaidai. Ndakambotraya zvakazo so ndine peace imwe isingaite. I think chozoti ngamanje kana unozosheka turi pakudayo. Kana uri kunyika kwandika. Mari yaunoshandisa futi yakawanda kudeka uri kusaidi kuchinja. Wozibane mene mari ma-8 futi. Kala masondo. Motora ndimere bale. Ndimi ndodzitaura kana noti dzekuti ndakagara mana mataura ndimi. No. Fanike nataura izo. Kwete dzako dzinongonyora pabepa akauti no. Ndinodzitaura kana zviri necessary uye kana zvatendero. Right. Ini ndada kubvunza kuti music yenyu yekudhara ichiripo pa YouTube. Iripo baba. And we assume kuti you are still benefiting from it. Yeah, you assume Yeah, zvekuti imimi andika kana makatendeuka chaizvo andika munofanira kubvisa music yenyu yandika yekuti because inoramba ichiti dzosera kumashure. Dzosera kwatamba. Ikuramba ichitidzosera kumashure. Ndo main reason yacho. Kutidzosera kumashure. Ikutifungisa. Alright, ko ndikaibvisa handiti. Ndokona kutonoibvisa even manero anasi. Kana izvozvo ndokona kutobuda muno nichitoibvisa. But ndida kuvunza kuti ndikaibvisa uchaishayiwa here? Nenda kuishaya pa YouTube. Kana ndokona pa YouTube aisho. Ayo, kuishaya handishaya yangu. Asi handishaye panonzibai. Pamba penyu. Audi kuona iri pamba pangu. Zvafana nekuti mimi mami nebhawa. Mama ndatendeuka ka. Uramba utengesa wawo. Ma-H munokwanisa kuwawana pamba anenge aripo zvawo. Kana tomasiya bhora padeni pako chikone stew. Mama ndikatibvisa padeni mutaura kuti hakusisine here mabhawa muchashaya mabhawa aya. Chokwadi chipano chekuti chandakaisira iripo for now. Ndechekuti munhu anga asinganyatsondizwa kumashure akaona zvidzi munhu akatendeuka anofana kundoona futi zvandandiri kudhara. Saka ndakaisiya ipapo setestimony kuti testimony yangu ite simba. Otherwise hapana mari inomboshamisa pa YouTube. Hapatorina mari pa. Hapana mari pa YouTube. Muti hatina mari reso. Mutoripo kai mimi muri kutozviziva. Ndo padeni. Saka mune mari. Mune mari re YouTube. Mama mune munhu wana nemari. All right, it's okay. It's fine. It's fine. It's okay. Baba adara. Nyaya dzawana nemari haziraita. Munhu wese ane mari. No, hamuno mune mari wana nemari. Munhu wese anayo. Zigosotete kongo. Ane mari ndeni. Wekineuka. Ndafunga chotara wangu wano. But passion anayo. Passion ane yake. But wikini wane mari yekuti kuna kuchika tese. Wakamboitya. Asanda ichika hangu but titarisiri kuti bambera. Baba Harare. Yebo. Are you a student? Not student. Are you a fanatic of Prophecy? No.
ko pane zviprofita zvakatoprofita kutendeuka kwenyu? Makazvigamuchira? Ndakazvigamuchira because ndakaona kuti pazvakaitwa ndangasati ndatendeuka ende handina kuzviona. Ndakatozozviona zvinhu ndatotendeuka zvokuti maybe dai ndakazviona ndisati ndaigona kufunga kuti maybe ndangoita because ndaona no. So yeah, ini prophecy ndinomboitarisa zvangu ndichiona but handidi kunyanya kunyora muprofesi tereki, handidi kudriviwa neprophecy. Alright. Ndoda kudriviwa. Why musingadi Because maprophecy nemamhanyira ekuti vanhu muZimbabwe because maprophecy kune ma-false prophets, kuita ma-fake prophets, kuita ma-true prophets, of which ma-true prophets ungonaona ari mashoma. So kuti usaita victim ye-false prophet or fake prophet is to run away from prophets. Alright. But zvakadaro kuti maprofits aMwari aripo angagara ariko. But unofana kuva ne-spirit of discernment manje. Ukangoenda uri weSparks unoitwa sadaka. Ndikocha. Manje agara aritoitwa sadaka kare. Nani? Nemaprofita? Saka handisi prophet wakaipa. Handisi maprophets Prophet akaipa. kuda chose. Yes. Handisi maprophets akaipa. But kana usina spirit yekudiscerna manje unozoziva kuti pandau yapanapa ma1. That's why ndichiti inini handinyanyi kuflowa izvo, ndonyanya kuflowa word stereki. Ndo runozokuudza yanda kuitwa panapa iyi. Haite. Iyi haisiriyo. Plus by their fruits. Yes. Handina ivanje ziri marufu ka. Nemafruits au. Plus nditoriwo victim ka. Maprofita enema. Tichikurawo tichididi taisangana nevamwe uzoona later kuti hey ndagezwa panapa. Saka handi inini. Kochiprofita chiri kuti mimi. You are actually going to be a prophet. You are going to lead a church. Chiprofita chiri wamaraunza. Inini. Andisandachiona. Asandambozvinzwa izvozvo. I think munofana kungovhura chechi. No. Munhu akatenduka zvoti angovhura chechi. Advice yandanayo kuti unge yazvizvi but I think makavhura chechi ka. Ipapa titori muchechi so. Ndikutoparidza so. Andari kutovhura ministry. Kutovhura ministry. Zvelevel yare kuti makutokuna chechi inotonzi Naledi Baba Harare. I think ministry inoda kuvhura uchinyatsoziva kuti Mwari ndo zvauda toita. Haidi kufembera. Haidi kufembera. Ndo panopedzerawo kuita sina basa. Bozi ukavhura ministry ikaita vanhu 6 ka ndipo wakugadzira madrama kuti vanhu vauye manje. Mabhidhiri. Vanhu vazhinji vakaita madrama bozi vakavhura machechi vasina mbodzina Mwari kuvhura chechi. Saka mabhidhiri kwakuda kushedza vanhu manje. Teta kushedza Emana Sparks kuisai mauche. Asi pane chakaipa itomboti wewe ndika una kudaidzwa kuti uvhure ministry but ubva uvhura uchitokudza mukuru waMwari. But ministry is church chede. Papa nditori pa ministry, music iyo ministry. And wazvona. Ende chakashata hapana. Even Asha chaye ministry. Uri kutoseva. So kuda kuzondokara pulpit manje ndo pazvotangira. Pulpit kainenge yaunzi main character syndrome. Yes. Ndo pazvinogona kutakwa ipapo. Unless ndanyatso vane confirmation ndiri yakajeka kuti ndiri kunzita chechi. Ayo. Not out of zeal. Baba Harare. Tatandara ende ane moyo uda kunyoroveswa naMwari. Achatendeuka. Mashoko enyu imimi amunoti muda kusiyira Zigo Sparks nevana veZimbabwe. But before musapinde papo one more last one kwaMaziko. Ndokutendera here. Ndovasika ndikutoti ndanchikumbirawo one mukana ndimbobvunza. Alright. Pana beef renyu ramaita naProfet Passion Java. Ene beef riri popular kuti patotisangana nemi tofana tibvunze nyaya idzo tinyatsonzwisa kuti richiri kuendera mberi here, makunzwanana here, zvinhu zvaitika panguva yekusati matendeuka here, nawo zvamatendeuka chii chimayatsotudza idzi? Bifi rakapera. Bifi rakapera. Andikaona pandikatendeuka ndiye munhu aitokurudzira achiita mavhidhiyo achiti Baba Harare makagona chichichi. Vamwe vanhu vakatowanda vaitonditi wakuita sei. But watoona kuti Jehovha idi. Aitobuda achitaura kuti abo.
wakatogona watendeuka chichi so aiwa takuwirirana iye munhu wamwari plus yakatendeuka kamanje manje zvekuti rini munhu wamwari passion anenge amunhu wamwari wemashuwa manje because zveshuwa ndakaona akaisa video achiti ndaripenda handitotora zvemusoro wangu iripo payoutube unotsvaga ona chokwadi Zigo patara nyadza pasho Java anowanda kuda kuwanda. Pacho natorowo mufesi wangu usatya kuziko. Munopiwa mari napashoni? Mari? Ndakanzwa kuti mufesi wenyu. Kuwirirana nemari? Kweiwe wandika. Uyo kupiwa mari. Iwo zvamunowirirana munopiwa mari. Ini murungu. Dzakutonditsamwira kuti ndakutora mende yadzo. Ayo dzikutsamwa. Dzirifunga ndakutora mende. Wesa dzifunga ndikukwenda mari. Wosaka unopiwa mari napashoni. Bachi aiwa but on a serious note passion akatondishamisa oneni kutendoka kwakaita nekutotikurudzira kuti baba ndafunga ndiyachata number 1 chi kukriticize passion kana uchinyasomuziva chaizvo kana dzanhau dzamwari aita mafani fani kana munhu adakutendoka chandikaona pana Java vanhu vanoda kumutorera panzvimbo isiriyo panzvimbo yekutamba nechechi but pana matangs akazomborova aya aiwa no but matangs aende chokwadi aiwa ndikukudza kububunyanya kuita nechokwadi uze waindidaro ukaverenga x2 handiti panonzi vanhu vanga vari muupper room vachitaura nendimi not muupper room mugatiningi yavanga vari and there were people vanga vabva pasi rese hanzi each one of them heard them speaking in their own tongues. Munhu wese anga aripo iwe Sparks kana wanga urimo wainzi wataura neshona ningi wekusouth ainzi wataura nechixhosa munhu wekuargentina ainzi wataura nechiportuguese saka mabubunya paedu mandokutaurwa zvacho hazvitonana basa afanira kuti anzi ndabubunya mambambera bengere kuzambia ndapinda kumbinga yekuzambia munhu wekukorea paanonzwa bondi zigo inga ndatiwani takuwirirana napashoni handisi kutombo tatoa bo aiwa ini pashoni kam ini ndakasiya zvese zvokutukana nevanhu ini ndimi dzea dzinocheneswa dzadza dzea ndimi dzechokwadi manje ina angandiziya endo anakwani mcheshimeme akareceiva mamiracles aiwa pashoni problem kana munhu omutora serious paanenge achita comedy sure saka mafana kudifferentiate nguva yanenge achita comedy nenyingomutora comedy paanenge achita serious kana akuita comedy dzake mutongoti haatanga comedy manje muna chirwa wedhere achitara shoko chati chairo ini ndinongoendaito anombomuteerera kaini kana unonga tsono anozati unonga tsono ini zvikuprofita manje handiteerere koko manje ini pandomudira inini paanenge achitara wed but pakuprofita even ana bullshit vanosara bosi passion yava ndiye munhu wandikanzwa one maprofits ese akabvuma kuti indo anoura panenge podcast yakataura so at least ari honest even pakati ndakundakweyo manje akataurawo ndaimbofara inini hazvina musoro ndakazoona kuti hazvina musoro vachinozokuti bohwa ndechekuti panguva yacho ka tatofunga taikuita paiti panguva yaiti hano ndatendeuka manje ndika maifunga tari serious ndafunga ndanga atendeuka kudhara but prophet wedi wanaro prophet ma1 and prophet kungozoti vakazonyanya kungobata kuma industry akasiyana-siyana saka maenemies avo akowandisa anenge anga achitari kufinhura vanhu vanonge achiti havadi zanu anenge achitari kufinhura vanhu vasingati makandiwa anenge achitari kufinhura vanhu vasa vanopedzira wawanda but prophet wakapenga especially pawed hainini yangu airespect mashoko enye kupedzera alright ndandotanga nemi timbotanga nesu imimi muritu tendeukai vakomana ndo mashoko ekutanga tendeukai Sparks Zigo tendeukai kutoita kutendeuka kakusi kundoconfessa chete uta character iribo you hate zvinovengwa naMwari you love zvinodiwa naMwari Zigo usaseka ndiri serious seiwe une problem yekutoti wambondanga uri kuchecha ndi ndobva wazoeduka saka kukudzora kuchechi iwewe kunenge kuchita kakunetsa because tikada kuparadzira unenge uchivhurawo mascripture zvaita satani izvezvo
kuti kana kuti Jesu ainzi aivhurirwa Psalms 91 naSatan kuti handi zvakanyorwa here kunzi vatumwa vachakugama gaya munhu anenge achikuvhurira iva. Saka uyo anenge ari dangerous manje because anoziva mascriptures ari more dangerous ende anokwanisa kutohaka nevanhu vakawanda. Saka toda kumuhaka asati aenda kure. Right, asi pakutendeuka apa ndika maybe tona tisunyadzonzwanana kutendeuka nekugamuchira Jesu zvintu zvakasiyana. Kana wogamuchira Jesu kureva kuti wafanana naye, kureva kuti character yako inofanira kutochinja. Haunongochine zvinozokanganisa zvako but mumwoyo mangu Jesu zvafaina. Iro vhangeri ndo vhangeri dangerous rekuti once saved iri Ndio runoendesa kupi? ndo runota kuti vanhu vatotsva iro rongoti indatomugamuchira zvato iwo wafunga kuti kangodai wangoti Jesu pindai mumwoyo mangu chaiwo tenda kudenga iweka dai zvaiva chipi kudaro. Zvaona kudaro. Ona repentance Bible runoti Alright, why vanhu vasingadi kuchinja character? Because ndo turo shandiswa naSatan kuchinja character but kuchinja character it's a process and it's not something you don't want kungofuma watochinja character now wakutonzi wewe. Alright, saka uri kusiya chihure process rewe kuti ungosiya chihure soda process ere ngoti ina chatodi utora foni yako kuti uchinja line woto kuvanhu vaida nawo vaya kana vakarasisa kuti sorry zvenyu inda ngatimubatsirewe semubatsiro wamandita inini. Pane vhesi ratamboverenga paye rekuti neither fornicators, idolaters, adulterers nor chi shall inherit the kingdom of God. Unoenda kugehena baba wakatemba because kuona life is sparks aisiriyesawo life kuona life yatikurarama hauiwanimira nditaure ndikutaura mazongobatireni kumbavha idolaters pakatonzi futi idolaters drunkards even mbavha anoona vakataurwa vese but ndiri kuti inini life haisiriyesawo life ikangotsvedza izvozvi sparks unogona kunge uchifunga kuti handichatendoka kana ndaane 35 years yanimbonakirwa but uri kuangana kuti kune munhu akafa ne15 years. True. Saka ndova ndikuti life haisiriyesawo mwana haufoka iwana futi. Well, asi chinopinza denga andika kugamuchira Jesu but chinopinza denga ndika inyasha here kana kuti ndosaka pakazonzi torambira pazvive here kuti nyasha dziwazo. Shall we remain in sin so that grace may abound? Nyasha dziripo kudaro iwe unofanira kuchinja. Ona sparks warasika wawarira asikurasika ino ndikubvunza ndinzwisise. Aiwa tikukuudza kuti kurasika pautara nyaya dzenyasha nenhau dzekuti unoti hanzi for by grace through faith. Yes. It's not grace only, it's grace through faith. Faith yacho handiti haisi faith yekuti ndinotenda kuti makapinda mumwoyo mangu. Unonzi naJames, show me your faith without works and I will show you my faith through my works. Iwewe kana uchitenda zveshuwa kuti kune gehena iwewe mafambiro ako haaratidzi. Vanofanira kuratidza kuti gehena ririko. Iwe ukaona iwewe uchinoita chihure asi wotenda kuti kune gehena hautende kuti ririko. Example yandokwanisa kupa Sparks zvafana neprayer futi ibehavior. Ndosaka uchiona kuti hakuna munhu wese kana achinamata nzisatsitsi chero mbavha unonzwa munhu achitenzi Jehovha munhu wese anenge akadzikama akadaiso but hazviri kuti munhu eye aripo. So faith iri kurehwa apa ndeyekutoti maworks ako anofanira kuripota kuti zveshuwa dzakatendedza and repentance kutendeuka. Wozoona machechi akazara vanhu vakatendeuka kave but after church unoona vachibatana unoona vachidididi vari pachechi. Machechi enhema baba harari atowandisa ene ndo atiri kutotya because machechi enhema anopreacha vhangeri rengoti munongoti Jesu apinda mumwoyo mangu vanobva vatanga munoti munhu akauya achireurura anonzi don't worry maningi don't worry. Vhangeri rekubhabhadzirana harichadiwe mazuva ano hatina nguva. Tikuda vhangeri rekare rekuti munhu waiti kana chivi waichema ende vanhu vamwari vacho vachambozviona kuti mahure akagara apa mahure oona vanhu vamwari ti agara nemahure achingozoona ngezviri nomawo vanhu vamwari havasina holiness ka hakuzina even dressing yemachechi Sparks unofunga kuti warasika nzvimbo izvozvi unoona makarohwa tokati alright Monday to Saturday watadza kungotipfeka ipapo one day Sunday wongopfeka womupfukururu 1 hour
Abantu avatendeuke. So vanhu vanofana kupona. inini manje ndiri kudaro bosi ini tine kwandakabva uko saka ndotarisira kuti kandaa kunoku ndofana kuona difference tara chokwadi bosa zvoriti kusecular ndokungori navanhu vasingafariri kunamataka vatori kusecular kaya vatori bhova vanhu inyaya kuti vanenge vasati vasangana nechokwadi because chokwadi ndo chinongoti seta free Ndana Cornelius. but vatoriwo vanhu bhowo zvekuti kuchechi koko futi kutori nevanhu vasiri bhowo. Ko mubvunzo unonda kubvunza panyaya dzekupinda denga. Ko zvinonzi zvoni haiti someone akambonditi zvoni kuna vanhu vanotongozikanwa kunzi ava ndo vachapinda denga. Kuti nekuti kuzonzi ava vapinde. Wangoriwo maybe wari. Inini handidi kuwanza zvandisingazive but I think zvinongorehwa mafungiro angu. Sinzi Mwari vachiziva zvese handiti. Mwari hapana chasingazivi zvese zvichaitika kusvika ameno vanoziva. Saka I think pane munhu anenge achitoona kuti uyu mwoyo wafa wakabvuma. Ndinoti vari kuva mwana kuti chero kwamuparidzira sei? Mbeu yekurashwa. Unyatso uyu afa akatenda. Wazikuona wakasindimara mwoyo ziko kuti havakwanisi kutofila kuti avadi. Inini baba harareka mubvunzo wavabvunza. Mubvunzo kuti iye ada anofila ngari kusaidi kupi. Alright, mina ndisandaenda kuri. Iwo Sparks iwo ukafa nhasi. Are you safe? By the grace I'm safe. Unofila here ngori mbeu yekuraswa kana kuti mbeu yekutenda. Ndopatotaura kuti dai une pfungwa dzekusada kutsva handiti. Ungadai man wanesa uri kuita usingatoite. Usingatoite. Ndosaka uchinzi variko vachatongodi. Vachatongotsa. Ende takaudzwa nebhaibheri kuti nhamba ichapinda denga ishoma shoma. Inotofungidzira kuti so Mwari havanyepi. Ndofungidzira kuti vanhu vachaenda kugehena ndega. Vanhu vakaita semachina kuti havatotende muna Jesu, havatotende kuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari akatifira akaita sei ndo havasi vese vasingatendi. Boza kuna vasingatendeka boza kwasingatendi kuna achiita zvimwe zvese zviraiti habe hahure haite sei but haatende kuna Jesu. Ndakanzwa bhaibheri chiti Jesu ndo the only way. So ndikuti ndozofunga maybe vasingatende muna Jesu ka hatizozive hedu Mwari pamwe vane nzira dzavo dzavachazviita nadzo kuti zvigadzirisike. Alright, I think Mr. Abo message yaminayo kuvana veZimbabwe. Alright, kuvana veZimbabwe toda kukutendai nekutsigira basa ratiri kuita ratakatanga kuita mwedzi yapfuura shoma shoma yekuparidza vhangeri iro rine dzimbo. Tokutendai nevari kutsigira uye vari kutendeuka vachititekstira totenda Mwari. Vasati vatenda tongokurudzirai kuti zvinhu izvi haasi mafanisi. Jesus is real. Inini I know it. And nguva ndiyo iyo kuti munhu atendeuke. Unogona kufunga kuti ndichazozvita time wotadza kusvika time iyoyo. And heu iriko semanyorwa akangoitwa mubhaibheri ukaverenga Revelations inokuudzai kuti kuchange kwakaipa. So inini ndakaita zvese zvamungafungira zvakaipa but hazvina maturo. Hanzi Solomon akati apedza zvese akati zvese hazvina maturo. Kuroya hakusi kumuka kuroya hakusi kumuka usiku chete. Hazviko munhu wandakatombovhara ndakaroya. Nogona ndine munhu wandakanyengedza ndakaroya because watokanganisa munhu iwe ukaitira munhu zvakaipa akarohwa neBP akatanga kurwara watoroya. So toda kukutendai ramai muchititsigira pabasa irori because harisi easy. Vhangeri harisi easy. So thank you so much. Right, I think ukuombera chimo message. Alright. Ndafunga pamwe kuombera maoko takuvhara tisati taroerwa mangoma. Alright. Paratomboimbwa. Ladies and gentlemen, thank you. Regatende pa next segment.
kusasimba kwangu ini ndinotya kurasika ndimi munoona zvatisingaone saka ishe chiri painjere maziso ndinawo aone muisa chiedza tifambe Holy Ghost, hold my hand, fight my battle every day. Yeah, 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 yeah. Ay, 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 ay. Holy Ghost, hold my hand, fight my battle every day. Ndanga ndopinda pane rufu asi dzakauya nhume dzenyu dzondidzidzisa shoko renyu ndanga ndoenda pane rima ndanga ndopinda pane rufu asi dzakauya shoko renyu rakanaka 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 kanaka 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 oh oh makana makana Holy Ghost hold my hand fight my battle every day. Song yedu makanaka ayo gospel kuna pulo asi pfuwa ariko hakuna akweyo bali pfuwa ariko yeah maybe before alright song yekuti makanaka iri pa album ratikangoitaria tichangotendoka ronzi Repentance. Alright. Yechitu yatakuimba tisati taimba Sukai. It's a hymn, it's a worship also. Alright. Oyo. Andina chimwesha loba ndiri mutwi ndiri rombe andina njiro andina loba ndiri mutwi
kusi ya ukaona uchitipfuka bada pasina yanzorowa imwe iri deep so ya pamwe pacho unofanira kungoona kuti pfuwa ipindi asingapa apa pfuwa ngasingapindi. alright Saka tichiri pamusic ipapapo yes muri ready zvekutoti pakaitwa function yegospel ya mutori ready unoperform. aiwa takatokwana Alright. tikatongoshedzwa kutongoenda Recently ndakaona mamuri paplatform hombe yegospel yakatwa South Africa. Zvakafamba sei? Chii chinenge chaitika kuti tizowana zvinhu zvakadaro? Because zviri very difficult kuti mamwe maartist akapinda mugospel antu nemakore arimo. Mamwe akatobarirwa imomo but havasati waona that connection kuti waperform nzvimbo yakadaro. ya ndizvozvo. Zvakafamba sei? Makashandisa ubaba Harare kana kuti? No. I think munhu wese anenge ari mukushumira mukushandira Mwari akaona wainenge yakarasika yatendeuka nditi I think vanhu vanonyatso vane chido chekuti shoko raMwari rifambewo vanogona kuona testimony yako yakakodzera kuti uyewo pane imwe platform vanhu vawitness kuti sure zveshuwa munhu yakatotendeuka zvepashuwa zvinotobatsirawo mwana so dzingoriwo nyasha kuti akangopikwawo kuti mushumire paipikwa anopisa kuna Mwari kuna anopisa utakuona usina kupikwa kana kuna Mwari takangofanana. Alright, ndakaona pana collab yamaperformer ya Texture Zama mukoma Texture Zama wasi munhu ari easy kusvikirika kuti tingangoti if tadasa macollab awa wainawo muno muZimbabwe amashomanana but mimi makwasa kuwana mukana wekuti muimbe nawo zvakatsofamba sei yakarongwa sei collab? Collab haina urongwa. Alright. Pandakatendeuka ndakafunga kuti ndiani umwe munhu wegospel nziyo dzechitendero anondiinspirewo wandingaita song naye. Ndine vakawanda zvangu anondiinspire but ndakambotanga ndapika Minister Zama nekusava simbo wauritaura kuti havangoite macollab pese pese koko ndowangoita zvindi zvokunanga. Alright. And hazvina kumbonetsa vakabva vatomhanya kuZim kunoku ndobva tatoita song inova iri futi confirmation yekuti kutendeka kwangu inini ndozvandaifana kutoita. Alright. Because imessage yavanga vaitoziva kubva kudhara kuti ndichavabata. Alright. Yes. So ndozvazvaifana kutoita. Ndada kubvunzawo pamacollab kugospel kamuchishanda because kwatinoziva kumakokunza ukwako kana ukati uda collab naningi ane catalog anokutumira anokudza kuti ano ini nditi neyo collab ndoda mari yakadayo. Kugospel zviriko here zvekuti pakaita munhu anda kuuya because variko maartist egospel anenge aine zvaanenge achifunga kuti anoba ndakaita chini china baba Harare zvinogona kubuda munobhadharisanawo here uyezve muri ready here for macollabs kana kuti so far makambomira? Zvinogona kunge zviriko zvinosiyana nemunhu because inhangwa dzandasangana nazvo zvokuti ndonzi ndipe mari ende pane ndinoita vanhu handisati ndanyanya kuvamo mugospel zvokudaro zvoti ndingada kukomenda stereki panyaya idzodzo handisati ndaita futi macollab acho iwayo saupcoming artist kudai zvinosiyana nemunhu pamwe mumwe anoda kubhadharisa like secular pamwe anobhadharisa pamwe abhadharisa so ipapo handisati ndaashuwa kusaidi kunoku kuti zvinofamba sei panyaya dze-envelope idzi. Alright. Asi kana pachinge paino vari kuda kuuya kuzoitawo macollab nemi mamwe maartistiwo egospel muri ready here kushanda nawo? Takatomboita nevamwe. Takatomboita tinotoita kana tikangoonawo zvakakodzera tinoita mukanamata mukanzwa Mwari wazvitenda bozi mazuva amusungoita musati manzwa kuti Jehovha tikangoonawo zvakakodzera kuti basa racho riitwe rinongoitwa hapana problem. Ko vasiri wegospel vanenge vachida
kufeature name. I think the same thing kuti tikangona zvakakodzera kuti zviitwe tikaona unge hazvina kukodzera hatiite. Right. Yes. Right. It's okay. Ndona ndamubvunzo kuti unaona sei kuti zvakodzera because kukodzera kwacho boys alright inini ndichiri kusekula ndine zvimwe zvinhu zvatatoita zvokuti kuapproacha munhu wegospel anokwanisa kudhauta. Alright. Kutoti zvinozosangana here mvura iyi neoiri. Alright. So ndo zvimwe zvinhu zvaunotarisa kuti zvinozobuda here. Ndosaka uchiona ndichiri uku handinambonyanya kuita makolabha kwana nevanhu kuchechi bonzi atonyatsoona ndega kuti ndakuda kundomikisa zvinhu zvisingaita apa though vamwe vachizviita ende zvichivashandira. Alright. Yeah. I think zigwameni uchine zvimwe zvekutaura kana kuti zvekutaura zvichiripo zvakawanda because kana takagara naking David tinenge tichifunda but because of our time and the capacity of our cameras, King David, it was a pleasure to have you here. Thank you so much. We thank you so much. Dai mwarakaramba chienda nemimberi kusvika vanhu vazhinji vatendeukawo uye gospel music kusvika yakunyatsobatwa neuremerera hwechikristu chaiko. Ewa tinotenda baba. Tinoreceive mashoko amatitaurira. Ndinokublessai. I receive. And with that, tauze mashoko ekupedzisira kare. Tauza kare. With that we are out. Iwe podcast yakareba mami sei. Inenge 3 hours. Zvakawanda zvakabata kuzvirongedzwa